mese muri kuwazo Bwana zikuru. Anze makani ya zikuru. Sendrana kukuru. Anze sedera kukuru. Nakuru chitamanta zikuru. Anze musashi kese kula. Shakuna zikuru. Nakuru chitamanta. Anze zvakanaka zikuru musashi kese zikuru. Anti muda kubatsirwa ere wazikuru. Shivaseko. Makara mufuna kutandiziwa nekare nofuna kutandiza. Anzi makadawo kubatsirwa muchida nemwoyo wenyu ndokubatsira yose. Vantu vananga nkara zvintu zvokura zvintu zvakunama kuti nkara vantu akara kutandiza muntu akara kufuna kutandidzika rimwe. Palibe muntu afuna kutandidziwa afuna kutandidzika rimwe. Muntu afuna kutandidzika ndiye ankara kuchemera nyambezi achigwara chimutandidzika pamwe pacho. Anzi akuna munhu anoda kubatsirwa asingazobatsirika. Munhu asingabatsirikewo abatsirika asi munhu anoda nemwoyo wake anogona kubatsirika. Wewe bangana ndoranza bolo. Anzi maitwe nyandutaura zikuru. Chabona zikuru. Anzi zvakana wepo nzikuru mapreparation yone. Mapreparation. Anzi mapinda pa grass ere zikuru. Basi vali mapesa jana. Anzi pa grass pa maone. Tona kuruma ane jirani ileletso ane chimbo. Ane mushonga wangana achitambidza awanga watori pachitambidziwa mushonga wacho. Azukuru. Kumikwati sivano ngazati nibalwa chani. Mvuru madzi yale yakakhala yakuvumba kuchoka zuwa kuchoka kudoda ichivumba basi timbalwa kuti mvumbi. Anzi isusu kumucha kwedu kwatinobva isusu. Mvura ikatanga kuseni kunaya yosvika manheru tinoti muvumbi. Unati diari rimwero rinkara radoda mvura mazi rinkara yavumba mashi. Anzi ipapo mvura inenge yanaya zvakanyanyisa. Mvumbi pano. Unonzi muvumbi ndosekura muvumbi. Mvumbi mbani? Anonzi muvumbi ndiani naye vazukuru? Sekuru. Ndiani? Mvumbi. Anonzi muvumbi. Ora iti aigara pauya. Aigara pasireo. Nyebeze. Unanga ere mvumbi. Dairai. Gasiri nanga. Anobasira jana. Akakupa chiyo mvumbi uyu. Akati vakamushuka kadiki anotongesa mafuta ekuzora. Uchienda kubasa. Akakuza pakumaliza kuyasamba chitirani. Akakuza kuti ukapedza kugeza uita sei? Orasi pabarabara. Shakuni mzukuru. Zvakanaka mzukuru. Ngakhala ndapeza iwepo. Ukakhale umuntu ukakhale unachiremerera maji. Hanzi ndichikutarisa kudai mzukuru iwewe pauya. Ungotori munhu anichiremerera chakakulisa. Zvishivasema. Ate kutsogororere mbuto inoda tsogororere kumukani yavantu vachidwe. Zvekutori waitotungamira vanhu vebasa panzvimbo yese ine uchitovatungamira iwewe. Chokada sei. Zvimwe zvone. Ndizvo zvakamatarisa. Ndizvo. Iwe mzukuru. Iwe mzukuru. Sekuru. Nikakhala ndokuyangana ndipano mkazi oreyamba kurola iwe parefexeri kana. Ndakagara ndichitarisa kudai pane mumwe mukadzi wakarola kayo kutanga wakashaya. Ndizvo sekuru. Adabara vana ngasi. Akabereka vana vangani? Vatatu. Varugoni. Vari kupi vana? Vakashaya. Parefexeri nsene. Vakafa vese. Nkhala ndikubatsisi nzukuru. Ndinonzwa tsitsi kwa uyu mzukuru. Urora ngazi nangu kuti ndikudwara Roger mbani. Anonzi Roger ndiani? Alipo anogara pasi apa next. Anotenga ngazi. Akakutorera ngazi. Sure sekuru. Yangara ntsopano wakufumuka nzukuru. Mankhwale yale akakhala kuphatisa chito. Siwepo ate ikakhala pa demo je ikakhala chita mantha newepo. Ate polisi ikabwera panowepo. Khala kikhamanja panowepo. Hanzi talisaone mzukuru masoja cheche mapolisa aitombera kwa uliwe but chitalisaone zvawawa pale zvinezvo mzukuru. Vaiva chitokuombera also vaitokusanguta uliwe but ndizvo zvasema.
Yangana tsopanopa kukhala wakubonera tangu mankhwala inde tindu tinkhala tukatama mwino mankhwala na muri muphatapata mankhwala ichi hanzi chitalisa one pali zvinezvo wakutambudzika kubata ungabata hako but usabate mushonga uyo mushonga uchiti mushonga siwepo mankhwala yauda atenga wepo nja kulimbisa thupi mushonga wakatoleyo ndokusimbisa miri kuti iwe ugare ukalemerera kuti uwo muntu akafuna kukucheza palibe kucheza kwangachite zvekuti iwo munhu kana akada kuti akucheze haakwanise kunge achikucheza wopa chito unkhala uchita soroti komwe kana kuti pabasa chepo unenge une lake utatenga mankhwala basi palibe chinthu chautapita katengeyo pasi mankhwala imwe adasanduka mzukulu wakatola mushonga chete hauna kutola chimwe chinhu chawakatola papo asi mushonga wakatola iwewe wasanduka mzukulu abale ugere nawo nifuna lini kuti ndinamezeti iwe ngana akukulodza palibe wamazukulu hama dzako unadzo iwewe mzukulu handisida kuti ndikunyepere kana kuti ndizokudza kuti ukuloyiwa na mkoma wako kana kuti ukuloyiwa na sekuru wako kana kuti na sisi wako iwewe dambudziko riri pauri iwewe mushonga wako iwe wakapanduka kwanza tsopano wafuna kuti kuthandizike pali ine zvinoda kubatsirika nde siwepo kukhala nechilemerera nekuti yongo nechilemerera kana ulewa kuti tinchuda mankhwala udapiwa nakuti mankhwala mang'ono kutaura kuti mushonga wakapiwa iwe wakautora kwauti mushonga mudiki but mushonga muhombe wakatola iwe kuti munhu wese aikutya Felicitas ndiani chabwino mzukulu zvakanaka muzukuru ana dzina kuti Esther unziwa mbudziwa lini munhu ane zita rekunzi Esther unomuziva kana kuti aumuziva iwe pana nkhani zinango zimwezi mzukulu zinfunikana kuti lini kuti vantu ensena nkhala kudzimba nkhani zimwezi ndifuna dzaleka nayo nkhani imwe pana nkhani ichitika pane imwe nhau iripo pana Esther ipapo asi nhau iyoyi kuti titsanangudze vanhu vese vachinzwa hazvikwanisike so iri kuzoda iwewe nasekutsanangudzirwe pane nhau yakaitika pana Esther sini pano ndakhala ndabwera zathandiza vantu ndilibe kuzabwera uzapambanisa vantu ningwera zathandiza vantu kuti akhala kumvirana kwangwena nekuti sekuru kana waya kunobatsira vanhu vanenge vasina kuuya kunoda kuti vanhu mupesane vanoda kuti vanhu mubatane muite chinhu chimwe chete ate pabale wanu makakhala mudzamba si zvimwezvi zvinkhala zvokupezeka nemuntu wenseni makakhala mudzamba nkhani imwe pabale wanu mukhala mukumba basi nkhani idachitika pana Esther nambwere yakwine yadachita umwe zvekuti imimi paukama hwenyu nyangwe makada kuti muzonzwa nhau iyo yakaitika pana Esther munouya muchinzwa nekuti zvakaitika hazvina kunaka ate iwepo ndakakhala ndikuyangana pamwepo pakuyamba ukakhala uri muntu udadala bwinobwino kayo ate galimoto ukakhala na galimoto kayo ndichikutarisa iwewe chaiche ungotuli munhu anga akatogarikawo zvekuti mota chedzichedzo ungotuli mota dzako dzongonadzo pamwedzi 2 kana kuti 3 mota dzangotuli nadzo dzako iwewe asi pali zvine zvapasina chinhu chauinacho yangana munyumba uchita ngati mutengo tarisa one mukati memba yako ate tengo riri bwino rinkhala na dzangu atsopanopa yang'ana ungati ngati kambu yadoko sango lacho riri nani nekuti rinenge rine miti but pali tarisa one pali zvine zvirikuita kunge muground mekutambira bhora mumba mako maunogara iwewe muntu udabatwa bwino muntu ukakhala kupata chiro kuti bwino munhu wakaberekwa zvakanaka munhu waibata basa rakanaka ukadzidza yangana tsopanopa kukhala kuchita zvitsoka basi tarisaone zvakuitika pane zvinhu zvawangoita munyama chete misi nenguva kukhala kuyangana ulichita accident kayo ndichikutarisa wakaita accident yawakaita urachita accident chakoni wakaita accident uchibva kupi iwewe ukatenga chani wabva notenga chii kutenga chani unotora chii ndaitungamirira kutireji ndatakatotora mari yemadhiraivha ndandine mari kubva pamwepo mankhwala yakakhala yakumala mhamvu pamwepo ndipo paudakhala udabwa iwepo dada uchita accident pamwepo uchipita nkhani zimwezi hani mushonga wako iwopo wakupera simba ndopo wakaita accident iwewe kuti vakhanulera uchitoti zvinhu zvako zvese zvakutotanga kutodzika ndipo zvakatanga kutodzika kana ate iwepo udapita pomwe kuchitwa iwepo
Kubwera kwenu kubiru datengero basi dabiro wakakubiri. Zvekuti wakatoenda kubasa cheko watotambira mari yako asi mari yako uchituwe uchitowakona watodirwa mari yako. Ndokura munga kuchita zvipeko. Nakakara ndikuratidza kunama nzikuru ngoreva kuti chadidi zvimwe ndinamira namuri kutaura zvinhu zvokuziva lengo. Usadaire zvausingazive kana ndichitaura paya. Handi? Unganzoro. Ubanze nzu. Ndikupanza sema. Mpepo zikurondora palibe chichakwatama pomwe kuna iwepo ukakhala kuti uthandizika. Akakhala kuchoka mankhwala yamweyo. Bzinkhala bzamalamala sima mankhwala yamweyo ndakakhala ndikuyang'ana yadachita njoka. Hanzi mushonga wako unoda kuti upiswe asi mushonga undichitarisa ukashanduka wakaita nyoka. Nyoka maiona paglasi? Waipeza? Waiona? Chabwino dzukuru ndifuna ndikuthandizeni si tembo zikumala. Ndifuna tiupirire namazi na nzukuluyi. Ndifuna tupirire na nzukuluyi utenge bzinthu bzensene uyambe kutenga bzonkhala kufuka iwe bzibwere nobzakugonera bzensene bzibwere nabzakuvala bzako zingabwera mumweyo. Zvakanaka muzukuru ngatisimuke tiende mumba mako tinonongedza zvinhu zvako zvekupfeka nezvekufuga uda kuti uve nazvo zvese apa uyambe kubwera nabzakugonera magumbeze ankhala kugonera tangukuya nemagumbeze yako uye uisa apa chita tofuna bwera upe nyimbo dzukuru. Muzukuru yauimbe vanogara inokoti chita tofunira mzukuru ufuna tugwere pamwepa uyemberere nzimu yako udeketezere kuti pata bzensene ufuna tuzikhale tukumalamala nembero. Ndoda kuti uye upfugame apo mzukuru udetembedzere uchitaura kuti mishonga yese yandakabata yakaipa ada kuti zuva ranhasi isununguke. Sitsopapa ndikupedza chinjoka chimwecho chingakhale palibe chiri kumanda sipatopa tofuna chibwera tsopano. Nekuti papa ndiri kuona nyoka yoyo takada kuti tiitanise inenge isitoriko panapa iri kumakuwa nyoka yoyo saka da kuti uye upfugame apo udetembedzere iuye izvezvi pfugama ipapo atedakhala pamwepo deketezera vakhale deketezera kunyakugara detembedzera detembedzera lipapo yemberera nzimu yako nakuda kupata kwaudachita uchita kuti lero ndikufuna bzikhale bzakumalamala zvikuru kuomberera midzimu yako uchitaurira kuti kubata kwandakaita kwese mishonga kubva nhasi ndada kuti zvichipera. Ande uidetembedzera midzimu yako uchikumbira midzimu yako kubva pari nhasi zvichienda mberi mishonga yangu yandakabata kubva kwenhasi sandakura zvikunzika nachimboada kupinda deketedzera mzukuru zvinotonzwika nemunhu wese achitodetembedza. Azisara maruva baba vangu nyakundizvara naamai Esther chamboko munasi
ndauya pano ndoimba upenyu hwangu wese maiuziva mukurarama. Nhasi unochitarisa ndachiseko chenzvimbo kuburikidza nekubata kwandandakaita mushonga ndichipihwa ndichiti ndiwe basa unosimbisa basa apo nekusaziva kuti uchasanduka. Kusanduka kwawo inona ndiri muripo saka ndokumbira ndicheneswa ndichitenzera mbara wachikamurura yekufatsa hama yacho kuisawo muhuru wokufara hama yako yako akufuna kuti tikarire kumwana lero regerani ndikuyanganizei nadzo kuti dzinotoda mukakhala nadzo muye tinapotedza bwino mwamva chirega ndikuita chiremerera nepoti nkhani yakusenzeka unkhala udapasirwa dzakuipa ate munthu akhala nampanda utani ankhala ukakhala wafika ankhala munyedo na ndima. Chirega ndichikutaridzai zvenge zviri mumusha wazukuru asi kubata mushonga wachiremerera kwakaipa anekupanzwisa nekuti unenge watola mushonga kuti chero ani nani asvika pauri wewe anokutya saka mushonga wakatola wakaipa saka panazikutaridzai iwe muzukuru zuva likakhala radoda mbogotera makuva mbogoterereni iwewe kana zuva radoko unodarika here pamakuva iwe tinodarika nepamukoko handizida kutaura unozoita kuenda wazokufumula but aiwa ndinoda kuti ndikubatsire rega ndikubatsire nekuti iwewe ukasununguka kutaura kune vazukuru vasekuru isisu kuti ndoda kubatsirwa saka rega ubatsirwa handi zvigare zvakuchena ikamampara kutule zvokuvhara zvimwe zvezvikuite pasi nakutochita mata nzokoro satye muzukuru ungachite mata iwapoto chisanango mata ungatye iwewe waitotyisawo vamwe vanhu pabasa ye muzukuru ungatye iwewe waitotyisawo vamwe vanhu ikanyimbo dzemambo Zeze na mambo ayewo zeze na mambo zeze na mambo ayewo zeze na mambo ayewo zeze na mambo ayewo zeze na mambo zeze na mambo ayewo zeze na mambo zeze na mambo ayewo zeze na mambo
Hanzi mugare makangwara nangu mugare kumenyewa mamba vamwe munowa nezvikwamwe baba ita zvekungwara baba vazukuru hanzi mumwe ngatoendemo siya ini pano atende kakhala muchipata chimwechi chingakhale chikundimaliza mhamvu chimwechi hanzi kana inini zvekuti ndikwanise kuchibata chinondipedza simba ichi china mhamvu machi nekuti chine simba rakanyanyisa chimwechi chikufunika kukhombadzo basi zvimwe ndingazvibate asi ichi chikuda demo mwamba nkanatolewa mukuenzana ndiutsanangudze pakuti wademo sha ikanyimba nangu Thank you.
Chibaiso, aye, oe, chibaiso. Chibaiso, aye, oe. Watikali amore chiro magore pamwe. Ufuna kwa chaira. Varizi ngawauye varizo. Ngawauye kumwe. Ngawauye vari kuti varizi. Wera kari kufunzwa. Ya gari kaduza hapo. Atete kuvara tsenga dzikuru zvose munje kwa awali pa Facebook kara kuno. Ikanya munyundo namwe chiro dofumira. Kana ndikavano ndibairo cheki. Nanga chiti magari vana vangu. Chiri nawo vana vangu. Nanga chiti magari vana vangu. Chiri nawo vana vangu. Nanga chiti magari vana vangu. Chiri nawo vana vangu. Nanga chiti magari vana vangu. Chiri nawo vana vangu. Nanga chiti magari vana vangu. Chiri nawo vana vangu. Nanga chiti magari vana vangu. Chiri nawo vana vangu. Nanga chiti magari chiri nawo vana vanhu vazvionera wega kamuzukuru mushongo wakabata uye ateo kale wati ananga kakale wati chifu kakale nacho chintu kumanje diketoka manje hanzi vamwe vanozotaura kuti zvinhu vanazvo zvabva mumaoko make chinhu chingabve mumaoko chochei zvakanaka iwepo ukapinda pasi penyo uchipinda kanyambezo uchipasira mangwara chisanduka chimwe chinjoka chinopeza unenge iwepo wakaenda kun'anga uchinopiwa mushonga wako uchizoshanduka kwamuna paglazi nyoka iyoyo hauna kuiona here waipedza waiona imweyi ndiyo iyo chabwino nzukuru so panopa ndikufuna kuti kupasire mankwara yakuthandiza yokusamba uchita dresjiya uchisamba mankwara yamweyo ndikufuna kuti iwepo utsudzuke uchite muntu wabwinobwino nambodezidwa kuchita tsopanopa uchita ngati muntu wachitsero vari zvimwe zvida kupa mushonga wokugeza kubvisa mhepo dzakaipa kuti wewe ugeze ubvise mweya yese ingechiterana newe udzoke uite munhu chaiye chaiye ati mankwara yamweyo ndikakhala ndikuyangana pamwepa uri ukatenga lero iwepo ati ungakhale ngachite ngati novheka ndovhukota tenga mankwara yamweyo zvekuti wewe mushonga wondichitarisa hauna kuutora manje patova nemakore ungachite novheka ndovheka mwepo ingaite 99 gore rawatora mushonga iyoyo zvimwezvone ndizvozvo watarisi chabwino nzukuru so panope ndipanodafatsa tangura kuti iwepo kufuna kuthandizika mbumba yako chiri naona ndima si iwepo ndakharofereseri zvimwe zvide zvakhala zvikurondorana nambumba yako iwepo mbumba yako dzakhala kudiwa kuti iwepo una ufiti iwepo una zvipata zvokuipa zvintu zvakhala zvandide kutenga si zvikhala zviri zvatu zvimakoro zvidakhala zvokuitwa zvimwena hanzi nasekuru zvaita zvakanaka kuti iwewe wagadzirisa mumushomo uchiri mupenyu kudai iwewe wafa iwewe zvaitambudza vana havana zvezivaniso zvitenda kuti zvenge zvitoriwo zvimazetekuru iwe unenge watofa saka hanzi nasekuru ndakutenda nekuti waita chiro chakuti uchendese mumusha uri mupenyu vana munangwara chakureva pamwe palibe ndafuna kutudzuka tembozopita hanzi pane mumwe here ane chipamwoyo chauda kutaurwa panguva inii nekuti nguva dzofamba sekuru wada kuti wakwatairewo isusu chekutaura bhana metase kuti roaita basa kubvisira chinhu kuti tarisingazvizivo kuti izvozvo zviri panapa matovaita basa chimwe chacho matihenya panyaya Esther panhau yaEsther nkhani neyadzikuru kuti ndikhale ndikuirewa imwepo siwepo naumwe ndikakhala ndikuyang'ana paiwano namboti ngozi hanzi izvozvo ndichikutarisa mama wano ndakakhala ndingozi imwepo hanzi ndichikutarisa iwe nababa venyu havasongocheta sama iwe nimi mntu wamwe chete imwezvo hanzi ndizvo chabwina dzikuru hanzi zvakanaka yozvo ndemakhala mama abozi baba abozi ndendakhala ndikureva nkhani imwe si nkhani imwe inzakhale kwayo hanzi kudai kwebenyora umwe chete namai umwe chete ndaitaura nyaya asi ndikaitaura nyaya inogumure wewe ini pano ndifuningana kuti niimire pamwepo ini pano ndakuthandizana zvintu zvikasokoneza mwoyo ndakhala ndazvichosa nkhani zinango ndikazireva inde ndikhala ndikuzireva imwepo ndichifatsa siku mambuyo kumuzakhala vantu vakupambana ndifuna kuti hanzi izvo
izvozvizvi ini chandakufarira ndezvekuti ndagadzira musha ndachinisa mumusha dambudziko kunetsa musha ndiro ratopera izvozvo ratopera saka tikatogadzira zvimwe zvinhu zvekuti imimi handizvi munozoita chimwe chigumu futi mumwoyo aiwa sekuru vada kukuyananisai nekugadzisa mumusha kuti zvichange kufambira zvakanaka handi waita nyaya nasekuru aiwa ndaizwa asi kutsanangura nematsanangura noti pajira pandazviona ngotadzira nesekuru ngotaura pajira ndaona mukoma wangu anga asina kupfeka achirana naamai vangu pajira ndazviona pajira chabwino nzukuru yokari mwewe ndikafuna kubisa ikweyo ndo nyaya ndaida kuvanza iyoyo chabwino nzukuru siwepo wachita soto wachipedzera wekha ndipano ndikafuna lini kuirewa nkhani imweyo hanzi ndinoti waita lake noti wazviona wega sekuru amasinade kutaura nyaya iyoyo nkhani yamankhwala imweyo kuti mankhwala akhale yakulimba yakaichitika pamwepo ndipo wapeza umwe achigona hanzi yanga iri mishonga yekuti uyu anyatsa kusimba pazvinhu zvanga achiita ndisakaona uyu angirana namai vake sinkhani imwe yadzukulu pamwe pale ndikafuna lini kuirewa tsopanopa ndairewa inkhale nkhani yachimina kwa afumu imwepo chakupagali palibe mpaka lechiyani hanzi zvananyi vanzira nyaya yeye ndakazviona kuti nyaya iyi ndikaitaura chinonzi chimina panotodiwa muripo kuna mambo saka ndandazvivanza izvozvizvi imi pamatanga kuitaura munobhadharei sinkhani imwe nemakhani mbachitisa womadzi tikhale kuvhumba dziko limwe linkhale kuvhumba lini sinkhani chimene hanzi iyo nyaya ndinokonza kuti munzvimbo munogona kutojamba mvura kuichinaya isinganayi nekuti chinonzi chimina saka kwa mambo munobhadhara ndipapa ndingakhale mufuna kuzvibisa pale hanzi ndopananida kuzvinzveka kapai zose panopa muchabhagari basi hanzi simanje papa muchabhadhara chete isitazviona pagirazi saka tataura ndinoregenda kwamambo kuti tibhadhare ndatisiye iwe penzukuru hanzi iwo mzukuru ndifuna kuthandiza wamba uda kubatsirwa wanzi wowadzukuluwa nkhani yakupagari kwa fumu ikufunikana wo panango mukakhala mulibe woni ngakhale ndikulewa nadzukuluwa anza kuthandizani nkhani yapagamento yakupagari chimina kwa fumu chipite chikapagaliwe tikhale tikumalamala mwamva nkhani yachimina ichitwa lini zinthu zakabisa hanzi nasekuru nyaya yekwamambo izvozvi ini ndoda kukubatsira zvangu nekuti tauna chinhu asi nyaya iyi yazobuda iye kwamambo iyo inotoda kuzobhadharwa mzukuru wopakakhala palibe kubiri ngakhale kulewa nadzukuluwa anza kubatsirani kubiri yekuti mupite mukapagari kwa fumu hanzi kana musina mari munogona kuzvitaura nesusu vazukuru vasekuru toda tinokuitira plani kuti mungwatise unobhadharwa pamambo kwacho nambodi kuti mukupita kapagari amfumu kuti aje kubiri mukupita kapagari chimina chikachitika mumwimani mwemo kuti nkhani ya chimina ikhale kumalamala si mzimu ya mmwe ingakhale ikuima lini bwinobwino ukakhala kuti Esther man listen man akakhala kugona pabozi pamwe ngachite tunga hanzi wakagara wararama muchete zvingaita here izvozvo chinkhale chiyani ndi chimwene chimwecho hanzi chimina chacho ichocho nkhani imwe kufunika ndipagireko kwa wafumu chabwino dzukulu tingachite ngati tikupitisa nkhani patsogolo otibwereresa kumambuyo nkhani chimweyo pana munthu ana mafala yakulewa palibe pakakhala palibe munthu ana mafala yakulewa musidzuke ili pano ndikwachaire imwepo muchichoka panja muchoke pabozi nadzukuluwa munyamule zimwezere mupite mukazvitenge si pamwe pambita katena pafunikana mbadzi muyambe muchimenyemenye na mbadzo muzaika mululi kwenu mwakakhala mwachishoka pali chilibe kikambazi chilamuka chingutawani kumweko sili panankakhala mbibe kumweko hanzi nasekuru nyaya ndiyo indataura saka ndinoda kuti isusu tosumuka nemi toenda panzapo uni mama tsvaka hanzi chinhu chinoda kutangisira kutemwa nedemo mwakachisa moto isina kutemwa chinokuchiza chitumwa chimwe chinapori chinjoka mtengo imwe chitumwa hanzi chitumwa chasinyoka msangwe simwe alidobasirwa njoka mwe arabasirwa mankhwala hanzi uyu nechikonzero kuti anopiwa nyoka akapiwa mushonga mushongaozokasanduka saka pamupali china mamvu manje hanzi chine simba chiri chocho si pamwe panzukulu njoka yakukhala naiwepo napoli njoka kusenzeka imweyo hanzi muzukulu nyoka wagara nayo aisei kutamba nayo iyoyi nambo kwakuyamba nambochita mantha
wopa kumalizira kana lekerani chiyezere ndenda kana ndiko uchipata chimwe chire ndikakupata manje wepo ndikuli kusenzeka iwe ani pakutanga ndandatombochwa iwe pano kulati wewe tangula nyoko kuchita tundu kuzingira tindai ndulati iwepo chinjoka chiri chimwe ndapoti chinjoka chikusenzeka chimwe chiri ani ndikutawati iyo nyoka yanabvise haisi nyoka yekutamba naye ate profitali akakhala kukuza ankakhala kumalizira kukuza basi alikuda chichose chiri ankakhala chipeza zvekuti muprofita chaiye kana achikuza aingoperera pakungokuza chete kuti pane nyoka iripo but kuti achikwanise kuchibvisa simba rake ishoma ukapita kwanyabezi anangu alibe mhamvu angakhale kuchipata lini chimwe chiri kana ukatoenda kune dzimwe ng'anga dzisina simba hatokwanisa kutoibata nyoka iwe pakuyamba ndachita mana kuti ndikhale ndichipata pakutanga ndatosha kuti ndikwanise kubata so pakumalizira ndazikhala kupeza chimwechi ndakakhala ndili kuchipata chimwechi umweyo anzakhala kupeza tana mhamvu manje ngati ndompeze kuti alibe mhamvu impose yawo asi pekupedzisira ndazozviona kuti inini ndakatadza kuchibata iwewo uchazofunga kuti sekuru havana simba saka aibve ndichibate ndokuchibata kwandaita ndinotenda pasi andaifunga sei nanisingazviziva chabwino nzukuru palibe chakuipa pana iwepo ndikulati ini pano ndinikakumbuka kuti panango ndingachikangiri kuchipata napoti ndiwepo hapana chakaipa kwauli wewe mzukuru inini ndindaitotaura kuti inini ndindaitofunga kuti ndinokundikana kuchibata chabwino nzukuru zvakanaka mzukuru pana mnango anachakulewa munthu anakhala chakutima ankhala kulewa pamwepa pakakhala palibe munthu anachakundima munchoka panja mankhwala munzakonzedwa zvimwe bviri bvikakhala bzashokiwa sichifunika chishokiwe na changu chinzatava tsopanopa chinati chapiwa chimwe chiri pane mumwe ane mashoko here ekutaura nekuti kana pane mumwe ane mashoko ekutaura agara atsanangudza tichipedza tada kuti tiende kunopisa nekukasira takagarisa chinotiza chinhu ndinowasekuna ndiri kubasa musi wa 9 December ndakarogwa ndiri kubasa nonkhani yekubira ndakhala ndaleva imwe udabirwa kubirika ndonavana kudzo tikakabirwa mari kani saka izvozvo ndikurwadziwa neroko kudai ndaona vakomana vacho pagiraza chabwino nzukuru kuti upeze vanthu anango mumwe mako munabva kuipa palibe chaupeza siwepo ukamalizira kuti upeze iwepo nakupeza njoka nakupeza mama wako basi iwepo hanzi iwewo hapana kukwanisa kuona kwawaita vanhu vakakubira mari yaya nekuti mumusha mako mune zvakaipa zvaona pagirazi waona nyoka ukaona amai vako neiwewo ukazviona chabwino nzukuru zvakanaka sudzukane mungire mukazvishoke zvakanaka izvezvi ngatisununguke tiende panze chete tinozvipisa tozidzoka wadzukuru wanga tsidzokerwa shoke panja omwe mumbiri naomwe muzvishoke tsiunoku ngatisununguke chiyambe chamiona mbadzi ichi ndinambodi kuchishoka chiri kuikwa mbadzi chikwira chekutama nyamuri mukwana